What? Go. What? Zviri kudi ndazwa ngenhomba. Nhomba yei manje? Kudo kupangura chaiko. Kupangura ndazwa ngekudonyama. Tinekukuza tinozibana. Mari $5. ndipo zvembiri. 2. Ndisimatrangara. Iwe ndodiko. Apa pakati pemwedzi zvinosina kana kumbobhalansa simwedzi wedu unopera na 41 guys. Pakaipa. Zvakaoma iyo. Kukukura. Yowe. Chidhakisi kana chitokwana. Maiwe. Aiwa waita kwena wewe. Kwasara mari yacho. Mari, aiwa ndinoya nayo pera. Aiwa, my violence. Aiwa mbomira. Aiwa. Ora saka chindi pa change. Change. Change ndizana. $5, $10. Anditi. Saka kuti mwedzi pandiri kuuya mwedzi ukapera ndokupa iri $100 chindi pa $90. My violence. Aiwa. Man. Aiwa. Uchindibata? Aiwa, udzose. Aiwa. Urikona pa wakandibata ere? Ndati urikona pa wakandibata. Ndakabata hembe. Urikona pa wakandibata. Chiko na my violence. Ndati urikona pa wakandibata. Ndasiya. My Jaden. Aiwa, andizvifarire zvemunhu anoita kunga simunhu akazvarwa pagware dofo kudaro. Ndakataura wani. Aiwa, handikwanise manje munhu akadai sei anoda kunditsotswaka. Handikwanise. Ndiri kuno kuZimbabwe kuno munhu anonga achida kundikondudza mastories. Chingotumira kama laptop angu. iPhone 13 yangu chingotumira ka. Hakuna means dzekuita sei. Kune wani Doni exclusive inongotumira. Aiwa, handidi zvinhu zvekutaura. Havanetsi, vanopinda pese nemumvura mese. Kunana abhidhabhi pese mumakona mese miyami vanopinda. Chingotumira zvinhu zvangu. Kwete kuda kuti yadze hapana zvekuhwanda nazvo. Iri bo. Zvamuta zvema explosive. Ma explosive iwo dzakangwarira paduri sehuku. Inonzi Doni exclusive. Exclusive. Kana wini hama yako lese kuti une zvinhu zvoda kubva kuDubai vanongouya voshipa woya nazvo. Makago. Endi paunobhadhara unobva wabhadhara zvese nejuti. Vanosota zviri kuDubai 1 month zviri muchikepe. Imi makadzongera vanongoona kuti hauna hasha. Ini munhu ane hasha handiti gwe izvozvo zvele. Ndinosipindira munhu akazviona. Zvafanira kuti chero munhu zvafanira kuti uda kutotanga kuti uda kuita vanogona futi kubatsira vaya vanoda vanoita semarana futi. Unogona kutongovapa mari vakakutengera zvauri kuda iwewe unongovaudza kuti ndoda zvakati vokutengera vauya nazvo kuno. Kwasara mari yangu kama vai. Handidi zvekutaura. Ndatova muenga zone. Aiwa, maizvonza muendi kamusati wanenge. Gudo. Mukadzi wako arimo. Arimo here mukadzi wako? Mukadzi wangu arimo. Arimo. Anoziva kuti unouya kutashi line. Aiwa. Anoziva kuti unouya kutashi line. Ndipe change to. Ndipe change to. Change. Ndipe gudo. Anoziva here mukadzi wako kuti wakanga ndakakuona uchibuda mumba maru. Saka chii? Aiwa, kana imeya. Nobonongo.